Rackets. Kwaziwai vana, uyai tidzidzire alphabet yedu yechishona. A, B, B, V, W, Ch, D, D, J, Jgw, Z, J, Zw, E, F, G, G, H, Murikugona vana. Imbai nesu alphabet. Ngatidzidzirei chishona chedu. I, J, Jw, G, Kw, M, B, M, V, M, N, D, Ndwo. Ngati imbei alphabet yedu. Njg, ng, ngwo. N, nj, nu, ni, nz, nj, nzu. O, p, f, p, r, r. S, sh, s, su. Takutopedzisa alphabet yedu. Ngatirambei tichiimba. T, ts, tw, chk, chku, u. L, v, w, y, z, ž, z, zu. Ende mazogona vana tapedza. Mazogona kuimba alphabet yedu yechishona nhasi vana. Tsvagai imwe video yedu iri paSarura Kids paYouTube inotaura nezvekuumba mazwi tichishandisa alphabet yedu yechishona.